bira pakapinda Piracy record labels akabuda business nyaya kuti vairekoda vanhu for free on loan then mari yavo zodrop masales ndo akatanga kudyiwa nePiracy saka makambani bhavhara saka chanchakanakira record label ndichikuti vaiguida maartist kuti kana uchifamba unofamba wakadai kana uchimba unoimba wakadai even music yako waitotokaunza music kana isati yanatsosimba waizodzokera that's why muri kuona kuti nezvi maartist vaakuzviprodusa vega vangani vaiproducwa underground vakuita mahits ezvinezvi tarisa kuti vangani tikataura mazita tunotakwa nemabwe but nganimbotarise maartist ese aishanda vachirekodha underground records of course unaipopota tiri kudzvanyirwa tikumanikidzwa kuita zvakati bhozi chinoitika maartist tinopenga saka tinoda mumwe munhu ari normal anoti guide bhozi fano kuti maartist tinonyonakidza nokuti ndamboexperiment ndamboridza rege ndamboridza funk ndamboridza bhozi you've got the talent sa talent yaini inoda kusungirirwa yonatsoguide kwanzi ndaifamba neapa yofamba neapa sa guidance iyo hapasina so fano kuti fana ukatoona vechidiki vari kutotanga izvinezvi pawandisa mamusicians hapana kana maicons because one artist album one unoita kunge playlist yepamuchato song number 1 irumba, song number 2 irege, song number 3 ijazz. So kuti uchinasota identity yake ndeipe hapana. Because for hakuna business risina niche market, business rese unoda kuzikana kunzi chaunogadzira ndi cheap. Hapana munhu anoda kutenga green motikari Delta beverages. Because Delta tongoza ndiye ma drinks. Sandu zvinongoitika even ku music vanhu vanoda kuzoti uyu ndiwe mbira uyu. Vembira otanga kutera vasiri vembira osiyana newe. So basically point yangu ndoda kuedza kutaura ndeyekuti pane guidance yatapiwa nema record labels. Iwe hapasina ndo yakonzera kuti maartists vatanga kungoita mama ideas ari suicidal. So it means parikuitwa ma blunders akawandisa, and some of the blunders are even well funded. Very well funded blunders. But isusu manje vagara muindustry tenchitoona zvekuti tichiona kuti munhu ari but kada kuzvitaura manje tinotakwa nemabwe. Saka tongonyarara ino zvimwe zvaita angonyarara bhozi fana mazuva pfuura inambotukwa ndikapiswa paFacebook zvimwe tangotarisa kati unenge chizorwadziwa kuti but muningi uchipa nacho bhozi chakapera music industry talent is not enough. Chipo kanguri kabande keequation yacho pane the business side poita the talent side. Sama isi tonyo consider the talent side but it's not enough. Bozi that's why you know passport kuna vanhu vakaita sana Bob Dylan ane chivoice chakashata but ane mari. Ona bozi the business side rakangwarirwa anenge achigona the business side. So ukangogona the talent chete wopusira the business side unofa wakabata chipo chako kudai. And hakuna chinhu chinofrustrate kupfuura kufa wakabata chipo uchiziva kuti munhu ari kuimba discord ndinomukundu. Well, it's monosophical. It is what it is. We say it like it.